chakanaka ndokuti you set a goal, you set a target. Mozamu upenyu kune vanhu vanoenda kunoshanda kuti vararame imwe class. Kugoita vanhu vanotoziva kuti ndiri kutorarama saka ndiri kushanda kuti ndiite zvimwe zvinhu. Alright. Maybe I'll repeat. Kune vanhu vanoshanda vachiti ndiri kushanda kuti ndirarame. Chokwadi ndechekuti wagara unotorarama saka uchitozoenda kunoshanda. Saka ukaziva kuti ndinorarama ndiri kushanda ndichishandirei ama goals ama targets. But ukango ndiri kushanda kuti ndirarame ndozvongoita every day zvemazuva eshe zvaunongogara uchiita ndokutorarama because pfungwa yako iri kuti ndiri kurarama because ndiri kushanda. Gamba munhu asingashande anotorarama nyangwe kararamiro kakasiyana. But kana wakushanda uchiziva kuti ndiri kurarama kuti ndishande ndiri kumboshandirei chii chandiri kuita chii chandiri kuronga pane zvandaimprove here ndine zvandaronga here nokuda kwokuti ukasava nepfungwa idzodzo especially your surrounding the kind of people you are surrounded with ivani vanhu vanokuinspire vanhu vanokuchallenge vanhu vanokudzawo zviri nani vanhu vanodena chimwe chinhu vaori kuti chimbobuda so nokuti your surrounding sometimes zvakakukomberedza nevawakazviunganidzira vanhu vako kune vanhu vanokufarira nokuti uri kukundikana but vanenge vakakupa zita rekukubiga so mudara hauna zvauri kuita uri kuita zvinovanakidza nokuti normally ukaita zvinhu zvinobreka the box ukabuda outside masystem evamwe vako havakufarire but you attract people vari muremu yawaenda vanokudza kuti ando zvakanaka ngatiite izvi nokuti mulife unoimprove kune vashamwari dzekukura nadzo neshamwari dzinoita kuti ukure. Two classes of people. Yeah, vekukura nao ndongoti tiri musociety tiringotamba tese chikweshe tiringokura tese tiringodini but kuneva kuti watokura nao wakuda kukura mentally. They are another kind of people now. Vanofanira kuattract mulife vanokuchallenge vanokudena kuti uyu ndo upenyu. Moza kune vanhu vane chiafrican culture chekuti jaira nhamo zvinoita sekunge istatement rakanaka. Gamba chinofanirwa kudzidziswa munhu kutrainwa rugare because rugare ukaruziva kunaka kwezvinhu ukakuziva unodeneka mauri kuti ndofanirwa kutargeta kuita chinhu chakanaka but ukajaira nhamo you manage problems you become somebody angori maproblems achingoti it's okay so long life but there is another kind of life inofanirwa kugadzirwa newe but ndonge wazwanira the surrounding the right people. Vanhu vanoenda kumabhawa anda problem nokuenda kubhawa challenge de iyi kune vanoenda kumabhawa kunonwa doro kogoita vanoenda kubhawa kunotandara vachinwa doro two classes of people. Alright. Saka timu rinoenda kunonwa doro vanonwa zvekuti kana vakubuda imomo vanotadza kufamba achitakurwa achita sei kogoita vanoenda kunotandara vachinwa doro vanodiscuss life. Vanenge vachironga mabusiness. Kune vanhu vanoronga upenyu kubawa. Yes, let's be real on that. No people taka outline out. Kubawa so ukaenda aiwa kune maclasses evanhu kubawa. Kune kuti ukaenda kubawa vamwene vanotandara. Kogoita kuti ukamona achijive anenge achitoshanda. Alright. Yeah, unozoona kuti asumutandara arikushanda. Anobuda ziya kudai so. Vamwe unoenda relaxa vogara, vo discuss life, wodi. Saka maclasses iwayo ungangwarire kuti timu rinoenda naro bar, rinoenda kunonwa doro here, kana rinoenda kunotandara richinwa doro. Kwa vanoenda kuchechi. Kune maclasses api? Maclasses futi kuchechi ariko. Vanoenda kuchechi nekufungwa ingoti ukapinda iyi panhamo vanochemana, ichechi yakadai. Kogoita type of church ine vanhu vane business mentality but takafungidzira kuti kuchechi kunotaurwa bhaibheri chete and bhaibheri chete futi in other words rinazvo futi zveupenyu zvekurarama. Saka tine maclasses evanhu ngokuti abusana mamunzwa mastatement ari so dangerous anorwadza ekutonzwa kuti ichechi inopindwa nevarombo chechi varombo yevapfumi right maclasses emachechi waya haako imindset yevanhu vari muchechi nekuda kwokuti ikoko munoenda futi kuchechi modiscussa futi upenyu moronga how to improve and to do things. Subject iyo kazhinji takaignore tichifunga kuti hazvisi spiritual totaura zvekudenga toenda kudenga chete kusati kwaendwa panyika panoraramwa. Alright. Saka kararamiro kada kudiscusswa achitorwa from the Bible mabusiness ana Abraham esa tinoyemura vaiva nezvinhu zvavo vaiva nemakwai was rich in